SSStudios.com. Pasta, Leonade, Gaza. Aiwei papa usanisemesa unongotizi kuminora karebesa daizvaita ndaikutengesa kasimeo kako kanodifendesa Notushuwirawo kurara newe asi ndakarora mukadzi notushuwirawo kukisa iwe asi ndakarora mukadzi sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere dai wakandudza kare kare kuti fatameni uri bere vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere notushuwirawo kurara newe asi ndakarora mukadzi notushuwirawo kukisa iwe asi ndakarora mukadzi sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere aiwei papa usandisemesa unongotizi kuminora karebesa daizvaita ndaikutengesa kasimeo kako kanodifendesa vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere dai wakandudza kare kare kuti fatameni uri bere daidana ndakataka zvangu mungu aizondipa rudo rwangu aiwei papa usandisemesa unongotizi kuminora karebesa daizvaita ndaikutengesa kasimeo kako kanodifendesa vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere vamwe mumba vanodanana vamwe mumba vanokisana sei uchindibata sepwere lavhu yakadai ngaipere